ndipindura kana kawani. Husband snatcher. Ndoda kutona tuno shamsina neiwo. Chawa chino tapira pauri chabva chatati utore murume wangu kuti ambire kutora rume wani iwo. Uya nditori chiera akakwana ndikutonzwa kutoraviwa. Ndikutokunzwira jinja. Uya ndiri pano pakona apa pama flats apa. Nditori pama flats izvezvi. Uya tisangane. Uya utione. Nhasi tiri kuzotopedzerana. Nhasi ndoda kutoona zvinoshamisira zviri pauri iwo. Basa rekutora varume vese kutora varume vese. Hey, mai nana, ndasvika. Hey, wanini hamusiri imimi mwana nchitaura nai. Inamba dzako here dzi? Inamba dzani dzi dzira pedzi? Inamba dzani dzi? Uya, murume wako akadini kegoshindwa. Handisini ndakatsvaga murume wako inini. Vashindwa. Wongo uchipopote uchindudza kuti nini? Hey, face inenge yekatsi. Hey, tsoka inenge yadanimo inini manje. Aiwa, ndandira kuzoti ndimi. Uya, uchiera wenyu haushande pandiri mazvindwa ka. Tsoka inenge yadanimo munezi here? Munezi. Zvimwe zvinotanga nawo namazvidzwa ka. Anoshamisira chirime kumurume wako iyo. Chanoshamisira nacho chi. Haunyarare bhoso ngochindipopotera handidzi. Haunyarare taura neni ngochindipopotera iyo. Ewa goma. Ndinanapa. Ai handidzi mukoma wako ini. Handidzi mukoma wako. Vashindwa. Ngochipopota iwewe. Ngochiro nongonongo rorova sereki wandidzi. Ndauya chirova. Ndauzoti ndimoko. Ai ewa utaroti. Ngochidi kutanga wabvunza first. Unachango wabvunza. Chinhai mwanangu. Zvaita sei? Ha? Mama zvinyi. Mukadzi arudanana nemurume wangu mama. Kunditorera murume wangu zvina sina murume. Ndonyaya tiri kunetsana panapa kuti arudanana nemurume wangu kana ndiniyo. Ko iwe wakatora murume mumwe. Mama, murume wangu akauya ega kwandira kandudzoti kuti anondida ende akatondudzoti akafa uyu. Ane 6 years afa uyu. Handisiri ndakamuura here? Saka wakatodanana naye. Saka ndoregererei yanga dzafa. Ndindakamuura here? Handisiri ndakamuura. Angadai atouya atondibvunza zvakanaka kwete kundipopotera kwakadzidza. Alright. Saka zvinondoda kudzidzisa lesson. Yeah. Iwewe. Mama mbo ndirove chamune chindirovera chi. Ina ndidzi ndakamuuraya. Mama ndichai ndakamuuraya. Ini ndinoda kuti handina kumbomuuraya. Iwe ndakafa here? Ndinakakuura here iwe? Iwe ndakakuura murume wako kuti kuzvini. Ndakakuura kuti kuzvitsvaka. Ndakakuura here? Ndakakuura murume wako. Manje rowa vakaura. Rowa. Wakashunga kuti ndirova inini. Rowa. Mira. Kuda kuti dherera. Ndoda kudzidzisa. Manje tiburwa straight. Tip. Wenyarara iwe. Iwe. Zvinoenda zvipedza. Ndinozvipedza.